Chirongwa ichi chakabhadharwa neshamwari nevatendi veJoyce Meyer Ministries. Rega ndikubvunzei mubvunzo. Vangani venyu vakabatikana? Munoziva handifaniri kusimudza ruoko rwangu izvezvi. Uye munoziva ungano yakura kudarika zvayanga iri, ichikura nguva dzose. Uye ndinoshanda zvishoma kudarika zvandaimboita, nokuti ndikushanda zvakangwara kwete zvakanyanya. Amen. Tese tinoziva nyaya yaMaria naMarita. Marita aishanda, uye Maria ndofunga aishandawo kusvika Jesu auya kubva agara patsoka dzake, nekuti aiva nemukana waaisada kupodza. Uye handizive kuti vangani vanoita sezvandaive, zvekuti unenge uchinyanyoda basa rako, zvekuti unenge uchipotswa nezvinhu zvakakosha muupenyu. Vangani venyu vakapatikana zvekuti vana venyu vanotokura musingatombovazive. Unoziva kana wachembera usina ukama hwakanaka nevana vako unenge usingafari. Ukama haungotange ipapo ipapo nekuti uri mubereki. Unofanira kuvaka mukama iwowu. Uye ukama unotora chinhu chinova nguva. Ukama hauvakwe nezvaunoitira vana vako kana kuti zvaunovatengera. Ukama hunovakwa nenguva. Kutora nguva navo. Wakaroorwa nemunhu wausingazive here? Uye ndikushati zviri kuenda nepi? Muupenyu hwako unowana mukana wekuseka here? Unofanira kuseka. Kunobatsira kubvisa kushushikana. Kuri nani kudarika chero mushonga waunganwe. Unonzwa kunge uri wega here nekuti hauna kugadzira ukama hwakanaka. Unosvivira kuve padhuze naMwari here asi hauna kuwana nguva yekudzidza shoko rake nekuva nenguva naye. Unonzwa kurwara nekuneta here nguva dzose. Asi chokwadi unombowana nguva yekurara, kuzorora, kuseka kana kutamba. Munozive izvozvo Mwari haazombozvitore kwauri. Achakupa uchenjeri. Uye achakupa nyasha obva akubatsira kuchinja zvinhu zvaunoda kuchinja muupenyu hwako. Ndakakuudzai nezuro kuti ndakapotsa ndaparara panyama. Ndaishanda zvakanyanya, zvakandirwarisa kunosvika katatu muupenyu hwangu. Ukarwara zvakadaro haupore. Nekuda kwemavhiki maviri zvinotora nguva refu kuti udzoke muzvinhu zvakadaro. Uye ndinofara kuti ndakunzwa zviri nani izvezvi kudarika zvandandive upenyu hwangu hwese. Asi hakusi kuti ndakanamata Mwari akandibatsira. Ndakaita dzimwe sarudzo dzakakura. Ndakakuudzai nezuro chinhu chekutanga chandakaita kudzidza upenyu hwangu nekuona kuti rugare rwangu rwuri papi. Chii chaishandiswa naSatani kutora rugare rwangu? Chimwe chacho kwaive kumhanya. Handiite zvakanaka. Muchero weMweya Mutsvene haungouye pauri kana uri pakumhanya. Vanoti hauzive muchero waunowana kusvikira wadzvanya. Mira ndikuudze. Hapana chinenge kudzvanya uchimhanya mhanya mhanya. Uyewo hatifanire kudaro. Tinogona kubvisa zvimwe zvinhu kana kugadzirira manheru acho apfuura. Chimwe chechinhu chandinowanzoita kana ndichiziva kuti ndichange ndine nguva shoma mangwanani, kana ndichifanira kusimuka nekukasika, ndichatsvaga zvekupfeka manheru acho. Ndinotora ndoburitsa zvishongo zvacho
ndogadzira kuti ndisazonetseke mangwanani ndichiedza kufunga zvekupfeka. Amen. Pane zvimwe zvinhu zvaungaita zvekare: kugadzira chikafu chevana manheru acho kuita kuti ivo vazvigadzire chikafu chavo. vaEfeso 5:15 ne16 inoti, ndiyo imwe magara ndinofarira kwazvo. Tarisa mafambiro ako, tarisisa upenyu hwako. Ukabva pano ungangotora kanguva ke15 kana 30 maminitsi masikati ano, enda pako wega utange ngofunga pamusoro peupenyu hwako. Unokwanisa here kuve muvambi weupenyu hwako? Usangoye kuzogara pano tanga kungofungisisa uchiteerera zvandiri kutaura. Ndibatsirewo. Enda kumba unoita zvimwe zvinhu ufunge. Ndiri kufara here neupenyu hwangu? Ndiri kuvimba here? Ndiri kuita zvinodiwa naMwari neupenyu hwangu? Ndiri kurarama upenyu hwekushingirira here? Zvinoshamisa kuti vanhu vangani vanoti handichazvikwanise kuramba ndichizviita. Zvinei kuti ufunge kuchinja iko zvino? Zvinei kutanga kuita kuona kuti unoda kuronga upenyu hwako? Iko zvino ndiyo nguva yekusiya zvimwe zvinhu muupenyu hwako zvisina kuchinokubatsira. Tarisa zvakanaka nzira inofamba nayo, worarama zvine chinangwa, naizvozvo wochenjera kwazvo pakufamba kwenyu. Usave sevanhu vakapusa. Mungwarire nguva yenyu uchishandisa mukana wese nekuti mazuva akaipa. Sezvandataura, gungano rangu rakakura kudarika zvaraiva. Tiri kuparidza 2/3 dzenyika mumarudzi 83. Handichataure zvakawanda pamusoro pazvo, asi ndokuwanda kwemikana uye ndiri kushanda zvakangwara kwete zvakanyanya. Ndinorega vanhu vakawanda vachindibatsira. Havaite zvinhu senzira yandingada kuita inini. Asi zviri nani kuti vabvise kushushikana muupenyu hwangu, asi dzimwe nguva ndifarire zvavanenge vaita. Nekuramba ndichishingirira ndichizviita ini kuti ndiite zvandei ndichida kuita. Ndinowanzozorora mazuva ano. Handichangoende pabasa kubva pabasa. Munoziva zvandakazoziva? Hana basa ndashanda zvakawanda sei? Pachangoramba pane basa. Pana zvibatawo here? Ndinoti chero ndikashanda sei pachangoramba pane basa. Zvakadaro zviri nani ndigodzidza kuti ndisashande nguva dzose. Nekuti Mwari haana kuita zvaakatiitira muna Kristu. Da kuti munditeerere. Mwari haana kuita zvaakatiitira muna Kristu kutipa upenyu hwaakatipa. Saka hapana zvatinoita patishande nguva dzose. Vamwe venyu munofanira kushanda kudarika zvamunoita, asi munoziva hazvingamboenzani nguva dzose. Nzira shanu dzekudzinga kushushikana. Dzidza kushandisa mafudzi ako. Tese tichadzidza kushandisa mafudzi. Mwana wangu akandivigira poto itsva yekofi uye inokuitira zvese. Kusara kuisa poto pari kubuda neputugadzike. Haidaro. Uye haiise chekusefa. Pane chekusefa chinogara chiripo hacho ina hangu handichifarira, ndoda kuisa chebepa, saka unofanira kuchiisa. Asi ndinoti inogaya kofi inoita zvese. Ndakagadzira poto yekofi asi handambosvitsa poto yacho nechekure uko. Ndakabva ndabuda mumba imomo bva ndaenda hangu, yanga iri poto yacho hombe. Asi zvandokokutsa kuti pandakadzoka ndaive aiwa, ndanga sina nguva mangwanani yekukanganisa. Ndakaitsarisa chokwadi, handina chandakangonzwa. Ndakangoenda ndikangoti ndiko kushandisa mafudzi. Amen. Iko zvino ndakaisuka, handina kuzvifarira, asi ndakanga ndapedza nguva yangu ndichi full on fit. Panoziva kuti full on female fit kuti chii? Ehoi.
Ndinoreva kupinda pa-full on feet pachinhu chandasina kumbobvira ndaita. Usaedze kugadzirisa zvinhu zvisingagadzirisike. Mwanasikana wanga anowanzoti ndo zvazvingori. Kazhinji paanozvitaura anobva angoti zvichakubatsirai handei, ngatimbozviitei. Mese makanaka henyu. Dave anozviita neimwe nzira, anoti handisi kuzvifarira. Anowanzoti kana usiri kuzvifarira haungadzvinyirirwe. Unoziva kunyange paanodaro pane zvaanoita nemuviri, handisi kuzvifarira. Kushandisa mafudzi zvafanana nekuti handisi da kuramba chitaura nezvazvo. Izvo hazvireve kuti hauna hanya, asi zvinoreva kuti uri kuisa hanya yako. Uye munozivei, Mwari haakwanise uye haagone kuramba achitichengeta kana tisina kumupa hanya nesu. Isai zvido zvenyu nekufunga kwenyu pamusoro pangu zvinona chose, nekuti ndine hanya nemi. Chechipiri chaungaita ndechekuti kugara pano kunyaradza. Nzira shanu dzekudzinga kushushikana. Dzidzira kushandisa mafudzi. Chechipiri, gara pano kunyaradza. Asi hazvireva kuti hatiite zvinhu zvinenge zvakaoma, asi zvinoreva tinoziva patinogumira uye tinozviremekedza. Mune mamwe mazwi, rega kuramba uchiita zvinhu zvausingakwanise. Amen. Hauzive kuti tingadai takakanganisa sei. Dai ndakaenda kumba ndikaedza kugadzira hembe kana kubheka zvekudya zvinodakadza. Munoziva, ndainzwa kubhoyekano mamwe makore afura, asi ndakangosvitsa kuti ndichaita zvinhu zvinoitwa nevamwe. Ndinonzwa chidaro dzimwe nguva pandinongoita misangano yakawandisa inenge ichingotevedzana. Unoziva chero zvakadaro hazvina kunaka kwandiri kuti ndingoramba ndiri mumweya nguva dzose. Ndinofanira kumboitawo zvinoita vamwe mamazuva. Uye pandinodaro, pandinonyanyoneta, ndakanyanya kuzara nemweya mutsvene. Uye dzimwe nguva ndoda kuita basa repamba, chinova zvekutamba, nekuti handisise ndo zvisiri kana zvimandiri. Uye ndakatenga magwaro ekubika. Ndakabva ndaenda ndikanotenga, hamutombodi henyu zita ndakashandisa mari ndichitenga hangu maspice. Ndakatenga ose hamungatombofungidzira henyu muupenyu hwenyu. Mwanasikana wanga akabva ati, uda kumboiteiko nezvese izvi? Ndoda kutanga kubika, zvakanaka ndibike, ndichafarira izvi, zvinenge zvakanaka. Ndakafunga kubikira inini naDave tuna casserole, nekuti tainyanyafara tuna casserole. Uye zviri nyore, unoziva ndongo manoodles, muto, tuna, cheese. Hazvina kuoma kuita, asi zvakabva zvaita kunge glue. Zvakaoma. Asi zvamunoziva, maspice ese anga achiri panogara. Ndakabva ndadzokera kune zvandajaira zvine simba rangu, nokuti ndozviita ndoda kumbozorora, asi pano ndo pandinogona. Handina kudzamira apa, imi hamutombondityise. Ndinoti izvi ndo zvandinogona, asi ndinoshushikana. Kana ndachifanira kubika keke nekugadzira hembe dzaDave nekupfeka kana chimwe chinhu chinova basa chairo. Asi gara mune zvaunogona, usatombofungako kuda kuita sezvinoitwa nevamwe. Hama dzangu, izvo zvinounza kushushikana kwakawanda. Patinofunga tinofanira kuita vamwe vese zvavari kungoita. Rega ndikudze chimwe chinhu, chero munhu chaari kuita, kana vachichifarira vachafunga kuti dai munhu wese azviita. Asi ukasazvimirira uchapedza upenyu hwako hwese uchiita zvinhu zvausingafarira uye zvausingade. Wabva wanzwa kurwadziwa nekuti hausi kuzvigona. Zviri zvinhu zvanga usingatombofanire kunge uchizviita. Amen. Chechitatu, bvisa zvose zvisingakubatsira pane zvese zvaunoita.
zvichaita kuti uwane 30 maminutes uchiita nezvako. Bvisa zvose zvisingakubatsire pane zvese zvaunoita uri paungano yevanhu here. Vanhu vane nharo vasingaronge zvinobuda. Mwari vabatsirei. Ndinofunga umwe sangano randakamboenda rimwe zuva. Vaita nharo vachitaura, tinopenda rudzi musuwo wepanze. Boy gano. Unotora nguva yakareba sei uchiteerera uye uchiita makuhwa. Unotora nguva yakareba sei uchiteerera vanhu vachinetsekana nematambudziko avo, vasina kana nguva yavari kuda kuisa kuti vazvigadzirise. Havadi rubatsiro rwako. Havade mhinduro, kana kuvapa mhinduro havatomboishandise. Unotora nguva yakareba sei uchiona zvinhu zvakapusa pachivhitivhiti. Kana ngovhura machanero kwe2 maawa pasina zvavari kuita. Uye munoziva, ndoziva vamwe venyu munofarira kuona mareality TV. Asi handizvifarira, ndine zvakawanda muupenyu hwangu zvechokwadi zvinoitika. Pandinoona chivhitivhiti ndinoda kuona zvekufungidzira. Ndipe ngano yekufunga. Ndoda zvinhu zvisina nechekuita nezvepasi pano. Handide kugara ndichiona imwe mhuri chiirwa kana kuda kuurayana. Zvakanditorera 40 years kubuda mazviri. Sei ndichida kuzodaro? Chechina. Tarira munhu ari padivi pako mudza kuti hausi kufarira chechina. Ndinokuudzai pachine nguva kuti hamusi kuzozvifarira izvi. Nekuti chechina chaungaite kuti ubvise kushushikana kusimbisa muviri. Kusimbisa muviri ndicho chinhu chikuru pari pano chekudzinga kushushikana. Teererai, tine tunhu tudiki mumuviri medu tunonzi muuropi. Zvinhu zvinoita tinzwe zvakanaka. Anowedzera kana tikasimbisa muviri. Muuropi unoita kuti tifare. Tinoshushikana zvishoma. Kusimbisa muviri kunoita kuti urare zvakanaka, zvichibvisa kushushikana zvakare. Ukasimbisa muviri zvakanyanya kusvika udikitira, zvinobvisa zvakashata mukati mako. Zvinodzikisa kukwira kweropa, hana inorova zvakanaka, uye kudzikisa mafuta. Uye zvinobatsira pamufaro wako. Ndakatenga kusimbisa muviri makore 10 apfuura. Zvino ndinoshandira kumba. Vashandi vedu vanoitira kumba. Vana vedu vaviri nina Dave nemuroora wangu. Uye ndakawazira kufamba futi muchirimo. Ndakufamba mamaira 4 pazuva kuwedzera pakusimbisa muviri kwandoita. Teerera. Mafuta angu akadzika kudarika zvandaiva makore 15 apfuura. Uye handiri kungokuudzai chokwadi. Handisi kuda kumanikidzai kuita zvandinoda. Uye hangu ndiri kukumanikidzai. Taura chokwadi, ndiri kudaro. Taura chokwadi, da kukuudzai, nditarise da kukuudzai chimwe chinhu. Ini handisi kuvimba simba randakawana kubva mukufamba. Zviri kundishamisa simba randinowana kubva mukufamba, kubva mandakatanga. Uye hazvisi nyore. Ndiri kukwidza makomo. Hazvisi nyore kuita, asi ndinozvida. Ndiri kungokuudzaiwo. Itai zvamunoda nazvo. Ndiri mudzidzisi wenyu uye ndichakuudzai zvandinovimba, kuti zvichakubatsirai. Uye pane kushushikana kwakawanda munyika mazuva ano.
tina zvakawanda zvinouya kwatiri kudarika zvatakambota kare. Tunhu twakangowanda-wanda twatinofanira kutakura kwese kwese. Hatitombodi kuenda kuchimbudzi tisina runhare rwedu. Pane akambodzoka kuzotora runhare rwake here kuti aende narwo kuchimbudzi nokuti asazotadze kunzwa kana rukarira. Neniwo ndakambodaro saka. Nyika haisi kuzoshanduka. Zviri kutoramba zvichingowedzera nekuwedzera nekuwedzera. Imwe nzira yaunokwanisa kunyanzozvibatsira kuramba uchingosimbisa muviri. Ita zvaunoda nazvo. Ndo zviripo. Chechishanu. Iva nenguva yekuzororota zvinhu zvaunofarira. Iva nenguva yekuita zvinhu zvaunofarira. Ndambonofurwa nemhepo chero shirati kanguva kadiki-diki. Chimbozororawo. Kana uchinakirwa neputugadzike masikati, tora kanguva. Wogara pasi, woenda kwakanyararira. Wozvinwira putugadzike. Kana uchifarira zvanzwara, imboitawo kana kamwe chete pamwedzi, siya vamwe vanobva vangono. Itawo zvaunoda, ziva wakakosha. Madhora 30 kana 35. Chero haunawo kuti uite izvozvo. Tarisa zvinhu zvakanaka. Chimbobudawo ndotarira zvinhu musango. Kunoonawo zvakanaka. Fema. Wobva wangozororawo nekuda kwako. Ndoda kungo zvishoma zvaizvi uye ndichatora maminitsi mashoma ndobva ndavhara. Mazuva ano tine dambudziko resarudzo rakawandisa. Chimwe chiri kukonzera kushushikana inyaya yekuti pane zvinhu zvakawanda zvekuti hapana anokwanisa kuti asarudza pamusoro pazvo. Muzvitoro mazuva ano muna zvinhu 48,750. Muchitoro chakajairika 48,750 zvinhu. Pane masira anotonhora akasiyana-siyana 228. 67 maoats nemaoatmeal akasiyana-siyana. 57 magranola nemuesli. Pane 29 zvakasiyana-siyana ma-M&M. Ndakazviona pachivhitivhiti rimwe zuva. Mumukadzi akatuma murume wake kunotenga gaba. Beans, makamboiona. Magaba 17 akasiyana-siyana ebeans. Beans dzakabikwa, beans dzine supu, beans dzine madomasi, beans dzakangosiyana-siyana. Ndina hembe dzakawanda dzandisati ndamboita muupenyu hwangu. Ndingamira sei pawardrobe ndichishaya chekupfeka. Ndichiri mudiki ndasina dambudziko. Wardrobe yanga iri diki ndaningori zvinhu 8 mukati. Muvhuro yero, chipiri blue, chitatu green. Ndaisanetseka pashangu ndaingove nedziviri. Ndaisanetseka chekuona pachivhitivhiti nokuti taingove nemachanero matatu. Asi nhasi ndave ne500 handichatombozive chekuona. Asi teerera. Sarudzo yezvakawandisa. Unokwanisa kubvisa kushushikana muupenyu hwako ukatanga kuita zvakarongeka. Vamwe venyu mune sarudzo dzamunofanira kunge muchiita. Asi muri kuzvinetsa. Muchienda kumberi nekumashure, kumberi nekumashure, kumberi nemashure, kumberi nemashure, kumberi nemashure. Kana ndikapotsa Mwari, kana ndikapotsa Mwari, kana ndikapotsa Mwari. Munoziva zvandingakudze zvakandiudza kare. Ukandipotsa ndichakutsvaka. Hama, rumbidzai Mwari. Hazvina kunaka here kuziva kuti unokwanisa kurerutsa zvinokunetsa muupenyu hwako. Uye tinokwanisa kuvimba naMwari kuti atibatsire. Muna Pita wekutanga 5:7 akati, kandai pamusoro pake kufunganya kwenyu, nokuti iye anotida. Chirongwa chamanga muchiona chakabhadharwa nehama neshamwari dzesvondo reJoyce Meyer Ministries.